no one is safe in Zimbabwe now. CSOs, Consumer Service Organizations, zvachizoendwa manje muri Zimbabwe. Sambina mashoko abuda chibuditsa muzara nazi noti go subscribe like utina on the bell icon. This headline rinobuditsiwa aiwa nevakomana veopposition. Panapa tiri kuti Guest Ostalosiziva anoburitsa panapa achiti aiwa no one is now safe munyika yeZimbabwe nekuda kwei pane stanzi rarohwa rokuti toona kuti pane nhau dzapublishwa neSADC muzora nhasi vachiti aiwa muzana nezuro vakatotanga kutopa Mnangagwa Idi Mnangagwa chairmanship vachiti as the day approaches yeSADC summit tinge taita masteps ese ari necessary. Panapa zvamunoona kuti vagari venyika yeZimbabwe vakomana veopposition nevanhu vema-human rights organization vakanoripota maissues avo nemaorganization sana SADC vana AU, but kuri kuona kwakunzi zvese maresponses avari kupiwa nemaorganizations hapana zviri kubetsera. Zvazvanyatsa kubuditsa kuti stanzi yarohwa neSADC ichiva chiti takuita the chairmanship nyika yeZimbabwe zvazvaratidza kuti maZimbabweans havasisiri safe. If anything chikaitika chisiri kufavor macitizens hapana achanzwa macitizens emunyika yeZimbabwe. Ndozvirikutaurwa pana Ostalosiziva acharoma zvekuti if anything chikangoitika chete hapana munonoreva kunani muchiona SADC yakakunegletai. Iyo SADC pachayo yakaita siyom report kukuonekwa kunzi aiwa maelections akanga asiri credible, but iri kungosiyiwa. Tarisai vana Amnesty vari kumira vachiti aiwa murikuita maviolations but hapana munhu arimboteka responsible for it. Saka tirikuona kuti nyika yeZimbabwe pana vatorama zvekuti no one is safe. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinango mesection medu musaona subscribe like